Tangiza kuti haleluya. Haleluya, haleluya. Ini ndoitwa Baba Domingo muvhangeri Mozambique. Handi mose tinokukokai hama dzadiwa matimana ose nyika dzose dzakatikomberedza Mozambique, South Africa, Malawi, Botswana, Zambia. Tinokokwa tose musangano madzimai Bulawayo Friday 3 days conference. Wadzamwana mai Friday, Saturday, Sunday. Tinokukokai mose tiende tionane ikoko tiparidzire nyika kuprofitwa kunamatirwa zvose evangelism pachena mahara pasina mulipo. Ende timhanye nange mutange pasina anosara tiparidzirane shoko iri, shoko repachena